Creative Studios. It's all about business. Muchidama wedding and family photo shoots and a good quality. Contact Creative. My business address Muchida Kushamidzi Rombasa. Contact Creative Studios. Iya very since aswenda kwa maijoiko kumbira sipo kwaadzoki. Kana ashaiwa wake odzoka akeka zvinonga zvitori nani. Apa trousi ndasonyeka kare. Ndokuzvituma chaiko. Ndadzoka. Madzoka? Ndipe kasipo yacho. Ndawana vasara nekasipo kadiki. Saka kaka singachati kudimbura kudai. Saka vangu ndizorera sipo yacho musoro wakati chinda ina yakadaro. Saka ndinowacha sei iri mumusoro sipo yacho? Andizivo ini kuti vambozvironga sei. Saka zvinesa zvo garai apa. Garai pasi apa. Garai. Nyasai kugara. Mwana udini? Ndoda kuwasha. Yopinda maziso. Ngaipinde maziso macho. Asipa njere kana kuti brongo murume mukuru. Kuya nesipa iri mumusoro. Muvudzi rangu rakutauka. Harimbotapukira. Creative Studios. It's all about business. Muchidama wedding and family photo shoots and a good quality. Contact Creative. My business address Muchida Kushamidzi Rombasa. Contact Creative Studios. Inabika video photo shooting and editing. Ngoravira recipe ya uzosiya futhi. Kuchajura zvinona kase muchero we Eden. Creative Studios inabika video photo shooting and editing. Ngoravira recipe ya uzosiya futhi. Kuchajura zvinona kase muchero we Eden.